Afana ngemchitongo kunyengerera kozve ve uno uya uya bisa hembe ina ina pambeda enda pambeda bisa hembe kuti kutamba nini yani be yo enda ukwenda asina boyfriend ako yani boyfriend ah ndio asi ame yako wone kuda kupa kai ah pamwe mkadzi wako alipo ipa enda ah chimaba eh makade mani mani ah Amazing. Anidi. Unde toka problem. Unde. Let's go ga tsum. Ah, ndo musoreza. Ati ndi yaka baro vaka sakanga kuti sodereke yebhi. Zvadza mwana soro yebantu rotoka tsume. Ai, vakai. Sekamwe kuti ndinomudira vata kuyi. Inge ndati. Oh, aiwa, oh thank you. Yeah. Udio. Wasoro wano rotuwere nasi nda. Ah, wona zvizvarika weekend. Ee. Asoviati baba badei bagaiva mudare. Pakaiva ina nasine bora. Ee, nemayuro ariko nhasa ya mudare. Tushayote nazitotanda. Ndimo yati bokuti bokupenyesa ina nasimbo. Zvekudare nechibaba. Injo, domain. Yendi no wina era mudare. Yino wina. Ah, kumayuro munozeka mudare. Titakusapota kavanhu vakasanga ntsosa. Kufarira mari kupiwa newe murume. Eh. Mutato akadzi newe murume. Ndangire ipapo chati. Ndangire ipapo. Unozasika na iari yemukati. Ndakunwa basi. Ndangire ipapo chati. Apo akugara. Eh, ndakutobuda izvo. Ndoda kubuda kubada chisande. Ndakutobuda. Zvavatora ndo zvandipedza simba. Oh. Mm. Ndakuenda chamwe. Ndakunona gore. Ora nditi. Profanana mani. Eh, oko chati. Said, waenda. Hey, sweetheart. How's it? Little box, you say. Apo, kuyo. Dambo buda ka dambo buda na chambo to munoro wono tu. Tumbo kwa tuma rounds. Oh, ukenda kure. Ah, to munona bora na sikune bora ke. Ah, here go. All right. Saka, kusa na point. Thank you, bye. Glass and three star gabdur was around the garden to the end of the chat. I want running around and some drugs. You don't dream of drugs, guy. Well, COVID, you have a very nice. I want to be a son of a wife. I was a family. I don't have a place for what name, but I don't have a bed. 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 Ngarutaita zvekutako chezvezvo zvekupenga vari mukuronga ite kuti angada kuto supporta mvura chitadza kusupporta mhuri dzavo ndokusara kaivo mamutedzerwe Chief. Eh? Ndimo tsarapo. Mukafeki. Kuva zoni kosha. Mwacha nibati sarego. Chatoro chipesa kare pano. Aiwa. Eh. Paya ka apanda kudza kuti ambuda paya. Eh. Abva hango vhura kuti achibva hango buda achibva adzoka futi. Kumanaka. Dio vhanse ndiroka na message vara kunzo dina. Ndatoshaya mukana kuti ndikusendere ndatoshaya kuti kusenda sei. Kode kuda kuskoti perengeno kusofura kuti chipinda zvanomboita zvazvi. Chichaizoitika. Mundura izanoze. Aiwa, sorry chimwe hapuna iyo. Mupitirei kona. Shamari chitsenga ndiri kuti ndizvira zvandoda. Ibone vanhu. Umire kandi kubvise bhotsa. Satenda kure. Koma ngama uya here nezvekudzivirira. Ah, zvekudzivirira zvichikosha mwari wochikesha. Neko kune zvirere kamazuva nokuti ndingatogara tadzivirira ndokuti zviite zvisingaiti. Ah, zvirere zvipweni ndizvaiti all right.
Uri chirwere chaunacho inandina unless kana uchitochikira iwe kuti munhu unacho kana tsadzi but it's fine zanonga ah ndede kana zvinhu tsaka urugare naye akatokomplaina kudaro kana ndine pombo hapana kana problem pasina dambudziko dambudziko rinenge riripo tinenge tisingatozivi chete aiwa kana hapana kana bebe uchitya chiko nene kudaro uchitya apa tiri kuchikira apa imi mune mukadzi ini ndine murume saka zvinozofamba sei kwapa iwe shatagara zvangu ndazvakadaro pesa orotanga kufunga izvi nezvinyaya iwe zvinobudira zvakutaura izvo zvirikutaizvozvo taa kutochingwarira manje nekuti zvinhu izvi zvakuda kutoziva kuti zvinomiswa sei zvino unozvi ndoti waarika ona andiona kuti ndandama ndandama here kuratidza kuti isusu madhiri edu ka atori bhoo ini newewe totodana zvitodaro saka there's no need yekuti unodya sweet yakaputirwa mbeva inonakei kana ndiwo bebi aiwa mazuva ano ndozvazvaakutodazve aiwa shata tingoita kana mazuva ese asi akatiumirira chiko let's just continue like that ndakazonyatsa kufunga kufungeiko pamwe tinozogumisa ndaane mimba ipapapo takuzotoendesana kuma DNA kumafamily planning andiwatiumwa here mapilisi mapiritsi emmbere anotona kutadza kushanda chirudzi hakuna zvinhu zvakadaro ingada usina tanhumbupesa handitomborwa tichichinjana kuti chamera kwaanorova inindozorova futi sengeda usina tanhumbutare asi zvinozonzvenga kaizvi zvinovisiwa zvinonzvenga tambukurebesa nyaya shamwari tobatwa isu tirikutaura daiwo chiko newe nai andikuona kuti inini ndo I just care for you kwete zvemurume wako zvekuti anenge achingoda ngorara newe asi iwe wachona usina kana kuguta une nzara andiona love yandinayo what I just want you to be happy sakei yese anei tikupa nzira so ndinotoda kuti ndatonzwa tsitsi nchinzwa kuti waizokumbira uri ndichikunzwa wachikumbira upfumbo uyezvenyaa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 a
from you. Kana tukukutenga zvimwe zvazvataona. Isu yedu true love guy. Ah, uyakani. Hayi vakane hanzi kuda izvozvo. Unozoziva kuti handidi kutanga handiwa pambotanga kuchimbo. I just want you to be happy. Ah, uyakani. Ndiko vachatimboita nguva dzese zvakangu daro. Handichikoita wandi. Hamena kana kuti ndwedeme yao. Sisi pandotoda blanket ndikutona rwenyu. Napa ona kupfeka jacket. Sisi ndokumbira kamari yako kwamusoro. Kamari, ona zvaitika paipa baipa ndabatwa nemweya yetsvina pai. Ona zvandaiita pabvudzi rangu rashaja. Izvozvo zvavo zvanga zvasakara izvozvo. Mungu ndipo thirdi. Ndokuti mina ndaimani yevanje. Alright. Thirdi gwalangu yekuru kwamusoro chetera. Hai, kabuda ngatoita shura nekuti hai mari yakareba kai. Nikabuda ngaita shura pakuita semanje. Vanoramba kutiburitsira madhora emogwa vangabudi tema. Uri kutaura kuti emogwa ka? Mari mari nemadzita ai. Iwe yakati mbodya kapa nedirikotunesi. Pane zviritongo ngodai nekudai. Mari yakutaura inotenga kuti mburota kuti twaibudisira. Ikamtete. Kwani watanzwa wani kuti vatoti manero. Aiwa, kubikira kasirisiri mudramu guai. Zikana basina chino hapana hapa. Mabizi zveri bakuri yamutaura. Ndiye zvatoni. Ora pane kashitika kutoka uyati mbonzwa kuti pane tibode 2 minutes. Asiriya. Ane wesisone wona inesis kana chinde tonza mune zvinorere inai. Asa kundibvisa chiremerere. Asiriya. Kokuda iyo mwana mani iwe. Ngara una here chiremerere chacho. Yachinopinda kashiti kari. Inesa una kupata gumbo here nai. Unodonedza mwana. V11. Asiriya. Nangu nyazo ndudzo kuti. Ai pane kashiti kutongonera tongoda ine kudai chogule zvinodzwa chiwa. Zvongo chindita sister yangu iripo manje handizvidi. Vachastanga kususpecta kuti kuti kujairana paka. Ina handizvidi, especially ina handizvidi yangu. Ndombiro.
Tatato jaira na shikai papa kutu nondi tunza kumbo. Inango jaira menodi jiko. Ayu wabata u jaira ya shupandili kwa wantide zereji. Katumbo tibudi siro kwa mshana katumbo udanyi kadai. Ukuti kwa shama lozo kira mba sista yungi jiswa sondi punzo ni matiashita na nyazi. Five mari katumbo uwa para. Antina mari. Kana wabwa uruwa kata madezi ndane 3 days ya circular. Antina mari. Ya usa daru kwa nuta unamari seko enu uti nungo putu erikasi ni nuta ingwa kari. Eka saka inini ini problem yangu erika na antina marika yu ngweta madeusu au kwa goroji ngweti. Nuhuwa shaka masoku sidugu nungunu chinja kukuku. Nuhuwa shwa ntenge saa bata trade. Nuhuwa ngu budisa tunita skiri. Inda kato vira shamu wakutoba. Papa ya nisanda kato mburuwa banda ito temba yonjitika na wakuto pindu wa mpoto. Nuhuwa shwa shwa kato nangani. Ni manje sora kwenye mpoto ya kwenye yeshe mtuorilu wa anti. Munda tonoti mafiri mandazi nginda kuita pae pae ya asiri. Sika yuro wakaro warakango nae. Nito hatu tengo na fara rubrizo kama aritombo tuwe sikiri. Na yoko nzoka siwa nungo njipo mare ngo tinimbo pezo kana 2 grams kena wane nda hafusai. Okay, so iwewe. Ndongo mbofunza. Iwewe kutindizo taka uputa chini. Antiti iwe wangwa tu nditesti. Ina nda kuzoni nesha ndaka diskoni mkumuna wanda idana na nae. Iwe kandi testa saishu. Ono mvrondu uzoti kanandika testa ndinofondo usenge ndichi kupa mari. Yekutu uzingo ujishutengira. Ewa pata kwa hivyo. Ndi chikwereti ndi shwere. Ono chikwereti batika rare ya wakaputa ranganda tenga. E. Apo yu wakutira pira wakutu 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 wak Ziri nyeze mtuoriru antisisimo madiri wayo. Ndakatuita mistake. Nishu ndokumpro tindi zokire mkate. Nika nanda zokire mkate usala mbo chindi budisa. Ni watisisi yangu ya zogumea kufungi. Ndakatuwa chunijie secret. Kwa fungire kwa panacha waona. Ndenge chitungo stanza chete ba chunza. Ndenge chitungo nerota panacha waruto. Okay, but alright. Nungo tuchege za rambo chini deza kana zisti yangu ya. Ndenge chitungo kwa na $3. Antinamari. Antinamari. Ndukuto chingetu kwa uwa antinamari. Bebe ndaka tubudi sao sini na nchose ndaka kuna kuchato mbeta mazikiru wabati uwa. Uru kuna shundazo kumanda kushuhita msoro wangu kudai. Uru shona. Ziriku kashesu. Uru shona eri. Ndaka shibu zura zura fudze kudai so ungerigyo na ayu wakana isro life and order. Uru nyaso garama uru nyaso garama uru ntu nyaso garama. Ayu wakana. Ayu wakana pasine mtoriru shamara mtoriru achisi chinu shamara akana. Kukunya edzoze. Nei iwe chiku nei iwe. Sa urundi batre. Nyamu angeri sikreti ka. Iwo jingo ndito urundi so giro mare kutundingo kapo. Sa unu dira sestra yangu izozo. Kana sina tobulisa beji ndo pandago nangani sashkutile kapo. Kanda watu ngo ziwa jantipo mare ka wando wajitu kumitikotesi. Iwe nei iwe. Alai. Kono karambo pachasi ngubudo ye 7 bags uo. Angwe shansa yese banda shansa zikara kukutu yibudu. Kwa hiyo wakundi kumbira mari, wakundi kumbira mari ni utu wanzo wanchi kumbira sister yangu $30 ya kutu ndrupe. Na hito shia hundu tangira pabu hivyo kwa hiyo kwa hundu tanganya hiyo ya ndaka tuti shamsa. Kwa hiyo ndoku itra plan. Kumbu shira rira nda neti. Asi niwe mishu na vile vile, chii shiru kiti kapta tue. Napana shiru kiti kenda? Ndika kwa shira na kamu kita so. Chii shiru kune? Ndo wira nasene muna anotara shunusinganzwe sisi kekudai. Mutongo mu akomodita. Iwewe wa 4011 wa akomodita mishio. Gwazi mese muri ya mapana. Unetana kwenye mimi kushakanga nisa inini na anabamkulu wako mishio. Ne inini ne mkoma wako iwewe 4011. Sanditi nzinyire kana ndishita ora niwe. Menga mwagara msiri kuhira na hako. Sisi tinga amani kizu. Mwagara mishio. Ure ikimurere bao sisi. Musa zokanga anweka? Ayo wa. Mari ayo. Ndokusama kusini. Alright. Good night sis. Pandanjido topeka hiri overalls. Kondika zo mungiru wana V11 usiku. Na. Yosa zo mungiru wana iwe. Mungiru wana iwe. Na ndo mungiru wana iwe. Ndo te ma light. Ayo wakana tisi itakadaro. Hehehe. Aya. Mnofa matuti zimira light. V11. Mbaonda rira kwande iri. Wanzwa. Uruko na panembu kaya. Ndopo uruko kumira. Kwa kwa kusaidi, kwa kwa krosi kuno kudapeza niyo. Kwa krosa kuno kunengu inijo uruko chag. Because I don't trust you. Na iwe V11. Iwe. Unuyato wanzi ya lewezi wana nunga rapana. Ndu wazi wawezi wangu watu kudiki yosha.
Pane vamwe rasta so. Rasta vanda rasta kawanda. Okay, but pane vamwe rasta so vari efu so. And vanda sangana nawo makuse. Noza zvaitika. Ndati ndichifamba udaiso handiti. In terms andabva unogeza dzedze. Nda nodhumana nawo padhopa tamupindirana. Ayo. But yeah, of course, but I mean and I got bad kwangu, but ndangoti ndichingobuda ndichidakuda padzi soka. Iyo bvandi takodhumana but I don't go no mbundirana so saka zvangonditira fani unoziya. Wautangata zvina basi ndakuzoti wedire kuti mutorera asida urinzwa shoko rekuti mutorera asida urinzwa. Ndingokuudzawo zvaitika zviri fani wekutotara zvinhu zvekupenga. Saka pamwe ane mushonga muviri. Ndingokundirwa nebhedhi haisisa kuti ona n'anga dzinenge dzichitorombesa mushonga wei wakadzira ndinotoenda nejojo tengi. Ndinoenda nejojo tengi chiendi nemushonga wangu wakadzi chazara ijojo. Point. Ndinombodwa mushoko chemiri. Ndipetsaga n'anga iyoyo kungonzinda kundirwa nebhedhi. Iwe tangodhumana sekungono mbundirana sobva angonditi ah. Ivha ndatongotiwo ah but ndingotarisira bhaina so unoziva zvangonditira fani ndikutongofunga kuti ah munhu yei nchamuona here futi serious here ndikutakuudza iwe ndeupira sei ndinoda kuti mutsvaga tanga ndiwanise mushonga chete hapana zvinhu zvakadaro.